Hello guys, hello guys, muri sei? My name is Sid Taffy from Rains Records, the hitmaker. Apa ndagadzira reggae, reggae instrumental, right? Kuma producers vachiri kutanga, wapedza kuita mastering yako, washandisa ma-EQ ako. I don't use a lot of things, even though ndichiri kuenderera mberi nekuri master. There is this thing kanonzi ka frequency splitter, kanoshanda ndekemuka kastock plugin kemuFruit Loops, kastock akasikani kekuti munozoedera edera kana kugaidha. For example, waaita mastering yako, wakuda kunzwa beat rako, kuti ukwanise kunzwa high, mid nelow frequency yako kuti iri kufamba sei. Kune vasingazive, inonzi high frequency ndo kunorira matwitter kuya kuya, then mid ndo yepakati pane pachirowo masnare and the likes nezvimwe zvipercussion percussion zvaunenge usikadi zvite noise, and then kulow ndo kubass, ndo kunonzi kubass. Saka kanhu aka kanoshanda like this, kanenge kachidhensa, handitika, sezvamuri kuona, right? Which means kanhu aka kanenge kachikugaidha, for example, kuti uone kuti hapana chiri kuirira pasiri, hazvisi kunoclasha here, bass harisi kuzonovhara the whole instrumental richirira kubva kulow kunosvika pakati pemid apo. Zvinofanira kuavoidwa izvozvo. So the thing is, zvinofanira kudhensa like this, right? Sezvamuri kuona, kune red uku, kune red uku ndiko kulow, ndokune bass. Ukatarisa panodhensa frequency yangu, bass nekick zvinorira ikoko kured. Right, tumashakes ndo twatinoti tumashakes tunowanikwa kuhigh frequency, ndokumatwitter. Ukateerera painodhensa, tuhosho tunenge tuchirira kuhigh. Right, inini I usually put my snare pakati, ndo pamid frequency. Kazhinji vakawanda vanowanzotamba nehigh nelow pasina mid, but iye tiri kutaura zvese zviri 3 nemid. Ukateerera painoti ka ichirira chi ka, snare iri kudhensa chi pakati, ndo mid. Because mid yangu inenge ichitangira apa ichinosvika apa, which means mid yakanakira kuti inotora a little bit of bass mbichana yoisa mukati, and then kunoku inotora futi high mbichana yoisa mukati, kuti mid yacho inge iri mid, iri between. Like kana ushandisa maspeakers mamwe anenge ane mid speaker, unotonzwa kuti pane zvinongobuda pamid speaker chete zvausingawani kuhigh nekulow, like perfect, perfect. Ende ipapa futi unokwanisa kuwedzera power rebass rako, like zvandaita apa. Ukadaiwo unzwa kuti bass rane power, kana rakanyanyisa unokwanisa kuita sei, kuridzora. But kazhinji don't usually cross this line, rinenge rakuclipa, bass rako rinobva ratanga kuclipa. Anyway, kune vachabatsirika, you will be thankful. My name is Sitaf once again from Rains Records. Cheers.